Mumastreets esocial media manoswera njiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya isingafadzi yandoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri imozwa kuti zvii zviri kuitika kuitira kuti musanyanyosarira kumashure wazukuru vasekuru seinde. So uchiteerera kana uri munyowani usati wasubscribe wochangotanga kutibata nhasi, tinoti welcome to Saint TV family, kuitira kuti upinde mumuri subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Vazukuru vamwe vanobva vabatikana sei uchingotiti vazukuru, aiwa unongondigamuchirawo kasechanzvadzi chamai vako chidiki chisinganzwa handiti chilast born chemubaba namai vako. Nyaya ndauya nayo vazukuru haifadze zvachose. Itsaona yatika muguta reHarare muna Bulawayo Road, padyo nepaNational Sports Stadium. Kuri kunzi iko kune truck iro ramuri kuonapo Ranga Rakatakura Mombe. Truck riri kuratidza kuti ndere driving school. So truck iri riri kunzi mutyari warona asvika patanga kubatwa nehope ari pakati pekutyaira, zvazokonzeresa kuti motikari inge iri rinotanga kumheya nenzira kusvika yazoita mahwekwe kudhuma nechikombi icho changa chakatakura mapassengers handiti changa chakatakura vanhu. Zvaita zvasangana kudaro hazvinopera musha wazukuru nekuti yazopesera yave tsaona. Mukombi umu mukakwara vanhu vazhinji vasina kuziviswa nenhamba kuti vangani, asi mazofa munhu mumwe chete handiti. Titi nematambudziko kumhuri yasiwa nehama iyi yafa panjodzi iyi, uyezve mweya wehama iyi uzorore norugare. Vazukuru zvikunzi zvoni atsaona mushure meunge yaitika mutyairi wetrack iro redriving school ari kunzi Ranga Rakatakura Mombe ari kunzi azobuda akatanga kumhanya achitiza handiti. Vazukuru zvakare mutyairi wechikombi chiri kuratidza zvoni chikombi chiya chinogona kunzi chemushikashika abuda zvakare akabharwa pasi handiti. Vatyairi vashayikwa pasipoti vazukuru. Chinova chinhu chinorwadza chinoshungurudza. Meno munozvona sei vazukuru, vatyairi kana tichifamba kunyange uchizwa kuti wakutosvika the next kilometer, after a kilometer wakutosvika pauri kufanira kunge uri unoenda ndo pane destination yako, wangonzwa hope hadzina chikwereti, ibva wambopaka womborara zvishoma, unonzwa simba richiuya wopedzisa rwendo rwako vazukuru. Pane kuti it's better to be late than to be delayed handiti. Kana kuzourayisawo vamwe sezvizvi zvaitika apa. Ndonyaya yatatu yekuzozivisa vazukuru nyaya dziri kuitika kune dzimwe nzvimbo kuitira kuti musanyanyosara. So from Uncle saying the only Zim uncle, one sekuru ari ega ndichiti chi much love.